One. But selector day kari dukan kas no sabe gae duro ma bang badin. Automatic, Mr. D, La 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 la. Mr. D, set battery now. Ndengu. Pandapinda mdan, the monster pandisha duna pasi chuwa chati gwendere. Mr. D setinda uya kuzoro vango mare kuti vanu zvinoshuwa mupembere. Kwenjini wani anoro vango mare kuti ndokongorudza pasi kunge chenjere. Ndavaita badi, ndavaita madi, mafesi nemachiksi mduze swedere. Asi gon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 
Ndengu. Ndakanyasa kuika kasa madau saka Ndengu. Mr. Dinda kazvarirwa mapangu saka Ndengu. Warumu chakabaka ndokuriku nemapangu patani achinja giyara chinja bekugeta kwangu vese vabelieva jajavo ndipa mablessings ndoreceiva ndareceiva ndorova ngomena ndimbokuita so nengungungu stau vese ndovapeta Mr. D neRiddim ona zvakandimecha maplatform ese mosta vachandisecha wanrumotora ngoma vorikandapasenta Ndengu. Mr. Dinda kazvarirwa mapangu saka Ndengu. Ndakanyasa kuika kasa madau saka Ndengu. Mr. Dinda kazvarirwa mapangu saka Ndengu. Warumu chakabaka ndokuri kubva mapangu tomapolisha honawo chena fanika shangu monster selector osivati uri wangu ngoma yakunakidza yorira yoti pangu Potmo exit ndokugeta kwangu pandapinda mudanzi monster pandichadona pasi chuva chati gwendere zvisadiseti ndauya kuzorova ngoma rekuti vanhu zvinoshuwa mupembere kundini wani anorova ngoma rekuti ndokongorudza pasi kunge chenjere